Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomana She, ndiri mukadzi akaroorwa asi ndanga ndichidanana naProfet, asi mushure mekuona nyoka mumota mavo ndakuita maronda mumusoro pamwe nekudonha nyama. Yowe, regedzai ndinyatso kuiverenga zvakanaka message iyi. Zvimwe zvacho zvinovhundutsa. Hanzi makadii mukomana She, inini ndiri mukadzi akaroorwa asi ndanga ndichidanana naProfet, asi mushure mekuona nyoka mumotikari mavo ndava kuita maronda mumusoro pamwe chete nekupota ndichidonha nyama. Mukomana She, ini ndiri mudzimai aiva nedambudziko remafibroids, so akasvika pakukura ndichiti kana ndiri kunguva yangu ndairwadziwa zvisingaiti nejeko. Now ndakazoudzwa nezvevamwe Prophet vari muno muHarare. Inini ndinogarawo kunzvimbo yeMount Pleasant, so ndakafona kucall center kwavo ndikabva ndadayirwa nethis other lady who was very pleasant to speak with. Ndikabva ndazobhukiwa yavanoti one-on-one, asi ndaizopinda kuguest house kwavo kumba kwavo ikoko kwe3 days. So payadi pavo Prophet ava ivo vane main house yavo, then vane guest house kavo kari on the other side, and patori nejira wall that separates this yard kuti ku private residential area kwavo, then on the other side ndokune guest house kwekuti kana iwe wabhuka unobva wazospenda 3 days uripo pamba pavo. So mari yandakabhadhara iyo mukomana She inokwana kuita $260 not including food yekuona Prophet. So Friday ndakabva ndaenda ndikabva ndanobhukwa in, then I had to pay at least 300 more on top for food and other bills like that, because ku guest house uku the amount yaunobhadhara for booking mari iyoyo haisi yekugara kwaunenge uchiita paguest house, imari yekungoona Prophet. Yekuzoti unge uchigarapo unobhadhara an extra $300 for all the other catering needs. Sunday ndakabva ndapinda muservice, then Monday manheru pakabva paitwa visitor service, ndipo pandakanamatirwa ndikanzi remain for full deliverance. Vamwe vakabuda Sunday manheru iwavo, vamwe vakabuda Monday kuseni. Inini ndasara manje ndega, ndakabva ndazodanwa naProfet, vakati chandaita kuti usare ndikuda kuti umbogara pano kwe2 weeks for total healing. So ndakabva ndaudza Habi ndikati dedi kuno kundo zvandaudzwa napapa kuti ndikufanira kuti ndinge ndichimbogara at least for 2 weeks, since ainge ari munhu aitenda muchiprofita. Akabva ati thanks God, ita zvaunoita ikoko and I am keeping you in my prayers. Ndakagara week sure ndichinamata uye ndichiwana time naProfet. Handizivi kuti chii chakazoitika, but ndakazoti one day vakauya muroom mangu tikabva tazorara tose. Handina kuvhunduka kana kutya, asi mukoma ndakatoenjoya bonde zvekutoti ndini ndainge ndava kutokumbira bonde throughout the night, ndichingoramba ndichingonzwa kuti pavanoburitsa sikarudzi yavo kuzasi kwangu uku kwaisara kwakavhurika zvekuti ndaida kungoramba ndichinzwa sikarudzi yavo yakavhara kuzasi kwangu uku, something that is just unnatural. Vakabva vazondipa $500 vakati izvi keep it as a secret because inini ndiri kukuda. So pandakazodzokera kumba kwaProfet vakazoshedzawo murume wangu kumuvharavhara kuti asafungira. Akabva azonoitawo week ariko kuguest house. Ndokutotendeuka kwatakaita kuchechi uku sevanhu vane mari iri proper. Prophet vakabva vazopa murume wangu chigaro, vari so close mukoma zvisingaiti. Saka mukomana She ndakabva ndatanga kudanana navo Prophet zvekuti ndaiti chero ndikanogara kuguest house kwewiki rose Habi ainge asina basa nazvo, nekuti ndainge ndaiswa kudepartment rinobata mari dzedziya mari dzavanoti dzeseed neoffering. Saka ndainge ndava kupota ndichibawo mari iya mari ndobva ndapa murume wangu. Takatoita kabusiness kamwe katakashandisa mari iyoyi yeseed zvese neoffering, asi murume wangu haana kuziva kuti naProfet tinorara tose. But another thing that surprised me ndezvekuti ivo
amai prophet kuguest house uku havatendedzwi. The funny excuse that prophet yavakandipa vakangonditi she is a woman of God. Saka zvimwe izvi zvandinoita munomu zvisina kunaka, kana akazouya kunoku God might reveal everything to her. Saka havatotendedzwi kuti vange vachiuya guest house. Ivo amai prophet vakangoudzwa naprofet kuti the reason as to why vasingatendedzwe kuya guest house, it is because vanozobatirira mweya yevanhu, mweya yakashata. So one day prophet vakati ndivaperekedze kumeeting yavainge vachifanira kuti vange vachienda. So ndakabva ndanoti regedzai ndinogara mumotikari, since vaitaura nevanhu munongoziva kuti munhu wese anenge achingoda kutaura naman of God. Ndakanovhurirwa door nadriver, ndapinda ndakanzwa kuti ndatsika chinhu chiri very soft, and ndakabva ndadzwa kuti chinhu ichi chandatsika mani inyoka, because this thing it was like rubbery. So ndakabva ndati ndichinotarisa kudai wanikwe inyoka yakabva yangondisvipira kumeso. Pakazoya prophet ndakavaudza, vakabva vandidira anointing oil, vakabva vati all is well. But chakandinetsa ndechekuti ndakati ndichida kuudza driver kuti nyoka iri pazasi pesiti rako mukoma, ndakakachidzwa kusvika pastor vachiuya, ndichingokosora chete, ndichingokosora, then nyoka iyi ikabva yadisappear. Ndakaenda kumba that day ndikanzwa kuti pain yainge yanyanya, ndikavafonera, asi vakati chimbogara kumba, ndinenge ndichikunamatira ndiri kuno, asi usaudza vanhu kuti wasangana nenyoka iyi mumotikari mangu. Mukoma Nashe, ndava kusvika pakudonha bvudzi, ndinoita sekunge munhu ane cancer. So but kana tikaenda kuchipatara, cancer iyi aitombobatwe kuti ndine cancer, but masymptoms ose awa andiri kuita Mukoma Nashe masymptoms anongoitwa nemunhu anenge aine cancer. And ndakabva ndatanga kukwatanuka on that same spot apo pandakasvipirwa kumeso nayo nyoka iyi. Prophet vanongonditi it shall be well with you my daughter, it shall be well. Uri kurwiswa nekuda kweministry yawakapiwa naMwari. Ndatambura vanhu vaMwari, ndibatsireiwo. Do I inform my husband or do I just keep this whole thing as a secret? Ivo vakangonditi don't tell anyone, just keep it as a secret. But I am scared kuti maybe I am going to lose of my life. If I lose my life, then what is going to happen to my parents, because I am the breadwinner in my own family? Please give me advice. Ndakaita zvinhu zvisina wisdom mukati, ndakangoita ruchiva, ndikavachiva prophet ava, ndikatanga kudanana navo. But I am regretting each and every move that I did, and I want to say, please God, forgive me, for I have suffered enough. I do not want to keep on suffering. This is my confession. Mukoma Nashe. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi matsinzwa mari idzo dzaunobhadhara, hanzi unobhadhara mari yekuti uone prophet, then wobhadhara mari yekuti unge uchigara kuguest house kwavo, mari yekuti unge uchizopiwa chekudya. Hey, after that mudzimai wako obva azotanga kurara naprofet. Tell me what you think in the comment section. Vanzvadzi vedu ava vachinorara naprofet havana kushandisirwa mishonga here? Please tell me what you think in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi bakadi zvenyu Mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini womukoma ndakafamba ndichida kuromba ende ndainge ndichida pfuma. Ng'anga idzi dzepaFacebook Mukoma, ndingangoti dzose zvadzo mbavha dzechokwadi, vanongonyeperawo kuita kunge ng'anga vasiri ng'anga. Ndingangoti vose ndakataura navo, including neava vanopota vachiinterviewiwa nemamwe machannels epaYouTube, vose ndakavakonfema ndichivabvunza kuti havakwanise here kundipa pfuma kudzamara ndazotaura neumwe mudhara uyu akati iye anokwanisa kundipa pfuma, but pfuma iyi hanzi ndinongoipiwa ka1, then inini ndini ndinozoziva zvokuita nayo pfuma iyi. But dambudziko Mukoma nderekuti pandakaudzwa kuti pfuma iyi ndichaipiwa ka1, handina kuudzwa kuti pfuma yacho inenge yakawanda sei. Saka takatogara tatoita chikaranga chacho pafoni zvekuzoti ndinge ndichizoti
I do not want to do this anymore. It was already too late. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 41 years ekuberekwa. Ndakaromba mukoma nashe, ndakaromba mugore ra2022 ndo gore randakaromba iroro. Saka ndakati ndataura naye mundara uyu akabva andiudza kuti zvimwe zvacho tichafanira kuzviita pafoni. Then later on ndaifanira kuti ndinge ndichizoya kumba kwake, but ndakaromberawo munomu muJoni. Aiwa, ndakamufonera mundara uyu nenguva idzo dzaakanditi ndifone pakati peusiku, ndokubva anditi ndinge ndichibuda panze. Mukoma ndakarunyaira ndichibuda panze ndichiita kunge muroyi ndisina kana chandainge ndakapfeka. Akanditi kana uine mhete dzauinadzo bvisa ende buda panze usina kana kunyangwe bhurugwa mukoma. Ndakangobuda ndakangodaro kudai so, ndokubva ndamira panze ndikatanga kutaura navo sekuru vaya. Sekuru ava vakabva vanditi ibvapo pawakamira ipapo nekuti uri kutochwa nelight repanext door. Ndakavhunduka because zveshuwa pandainge ndakamira ndainge ndichivhenekerwa nerimwe light repanext door. Ndakabva ndatsvaka mukona mejerawo mainge muine rima, ndikabva ndaenda ndikanotumbamo, ndikabva ndatanga kutaura navo sekuru ava. Ivo ndo vainge vachingondiudza zvekuita. Saka sekuru vakabva vandibvunza vakanditi bhuku rako unaro here? Ndikati hongu bhuku ndakatenga sekuru. Vakabva vanditi chinyora mazita ehama dzako, munhu wandiri kuda kuti utange kumunyora, munhu wekuti ari pamwoyo pako sterek, the one that you love with all of your heart. So mukoma ndakabva ndatanga ndanyora amai vangu, from there on ndikabva ndanyora mwana wangu zvichingodzika ivo vanasisi vangu kuzosvika kuhanzvadzi dzangu, then baba ndikabva ndazotanga kunyora hama dzababa. Vakabva vazondibvunza kuti iro peji razara here? Ndikati peji razara, asi handisati ndapedza kunyora mazita. Vakabva vanditi aiwa zvitori right izvozvo, vawanyora ivavo vari right. Mukoma ko ndaikuzivei kuti vanhu ava mukoma vandiri kunyora ndaitovanyora in that list yekuti ndokufa kwavachazoita soon after ndaita zvinhu izvi. So sekuru ava vakabva vanditi ita sign. Kune imwe sign iya yavanoti devil sign. Saka ndakabva ndangosimudza ruoko rwangu rwekuleft ndikabva ndazoita devil sign iya. Then vakabva vanditi achidzokera zvako mumba chizukuru, watogona iwe, watova nemari dzako, uchazongoya uchizongokolekta mari dzako. Ndakangoti ndichingonopinda mumba mukoma nashe ndikabva ndatoreceiva text message kubva kuZim zvichitonzi kunoku zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Ndikati kochi zvikanzi muchembere varwara. Mukoma mai vangu vakarwara zvekuti within 2 days amai vainge vava kusatogona kutaura. Ndakangoti ndichinopinda mubhazi kudai kuti nditi ndiri kuenda kumusha, ndokubva ndafonderwa nasekuru vaya. Vakabva vati ndiri kukuona pauri, buruka mubhazi. Ndikati sekuru amai vangu varwara kumusha. Vakabva vanditi iwewe uchingonotarisana mumaziso naamai vako uri kubva wafa. Saka sarudzo ndeyako kuti uri kuda kuti iwewe unge uchirarama here kana kuti amai vako vange vachishayika. Ndakachema ndiri mumubhazi muya ndokubva ndaburuka apa tiketi. Ndakazoti ndichiti ndichade kuenda kumusha. Vaya vakabva vandinyima refund, vakati ivo havana refund. Ndikangoramwa mari iya ndikadzoka zvangu kumba. So ivo sekuru ava pavakatanga kundiitira mhiko idzi, amai vangu vachizonosvika pakunofa, ivo sekuru ava vakaita sekunge amai vangu muroyi, saka vainge vachida kundiroya, then idzo mhiko dzavo ndo dzainge dzavauraya amai. But now I have realized kuti no, ndakanyeperwa. Amai vangu vakafa mukoma, kumusha handina kukwanisa kuenda. Vakavigwa kumusha handina kukwanisa kuenda. Manyaradzo akaitwa kumusha handina kukwanisa kuenda. A week after manyaradzo aitwa ndo pandakabva ndanzi izvezvi pinda mubhazi, usageza, usaita sei, hembe dzaukapfeka idzodzo enda nadzo kumusha, ende kana wasvika kumusha usageza, udzoke wakapfeka hembe idzodzo dzawabva kuno wakapfeka. Mukoma ndakangofamba ndichinhuhwa kudai, ndainhuhwa dikita kuti kutu. Ndikasvika kumba ndikatanga kuchema, ndikaita sekunge munhu anyanya kutambudzika muJoni. Ndokubva ndakangogara kwemazuva mashomanana, ndikabva ndatodzoka kuno kuJoni. Ndidzoka kuno sekuru vakabva vati uya kumba kwangu. Ndakabva ndazoenda kumba kwavo sekuru ava. Wanikuenda vakuto
rakatambidzwa monarch rainge rakazara mari. Ndikabva ndanzi mari iyi chenda unoishandisa zvaunoda. Mukoma ndakabva ndanzi mari iyi kunyange ndichiishandisa but handifaniri kuti ndinge ndichidevelopa kumusha nekuti ndinozomutsa mweya yevafi. Ndikati vafi vapiko nhai sekuru? Vakabva vati ko mazita awakanyora awa hauzivi kuti iwewe vanhu ava pavachazonopera kufa newewo unobva wafa because wakatengesa makore avo, makore ainge achifanira kuraramwa naamai vako. Then iyi mari iyi yandakakupa iyi ndo mari yacho iyoyo, the equivalent value ndo mari yawakapiwa zvekare nemwana wako. So mukomanashi ndo mhiko dzacho idzodzo dzandakaitiswa dzekuti ndakanyora hama dzangu dzandinodisisa mazita avo ndakavanyora pane rimwe page iroro rikabva razotorwa navo sekuru ava. Saka ivo vakati hanzi ndakatengesa makore ehama dzangu dzandinodisisa ndokubva ndazopiwa mari. Ndakaipiwa mari iyi zveshuwa ende yainge yakawanda but dambudziko rayo mari iyi hanzi kupera kwaichazoita handikwanisi kuzoita imwe mari. Ende chinondinetsa mukoma ndechekuti mari yacho so ine kamwe kakusashanda, so like ukada kuita zvimwe zvinhu zvine musoro so unobva watoona kuti hapana kana chawombokwanisa kuita, inongoita kunge mhepo. Unotobuda uchitoti ndoda kumboenda unotenga kana madress angu but unodzoka usina kana chaunenge wakabata. Mari yacho inongotsakatika. Dzimwe nguva mumba ndinokwanisa kutora kana 50,000 ndobva ndati iyi 50,000 iyi pane chimotikari chandakanzwa kuti chiri kutengeswa, dauenda ndonochitenga ndobva ndaspina ndochitengesa but mangwana ndokwanisa kuzotongomuka 50,000 yaya yakamurwa ndotoona kutoti maybe pasara 30 kana kuti 20 something. Saka mari iyi yakanzi kana yapera yatopera. Inini ndinenge ndava kusakwanisa kuzoromba zvekare because ndakatoromba kudhara nesoul yangu zvekare ndikaromba nemasouls ehama dzangu dzandinodisisa dzepedo. Mukomanashi ndiri pakati pekushungurudzika. Kana mukandiona so zvandiri munondinzwira tsitsi, ndava chidhakwa chekupedzesera. Dzimwe nguva kudai so kunosvika pakuedza ndakangogara kudai ndakangotarisa TV zvinenge zvichiitwa ndisina kana basa nazvo muTV imomo but pfungwa ndo dziri kundidya mukoma. Hakuna chinhu chinokurwadza sepfungwa. Kana pfungwa dzikatanga kukurwadza mukoma, that is very painful than munhu atori pamadrip. I do not even know what to do anymore. Kana ari madrugs awa ndakatomboizama nyaupe iyi haidhakwi mukoma nashi kana uri panguva yandiri. Kunyange doro so unonwa doro unotoita kunge kana uchinwa doro unotoita kunge munhu ari kutonwa kana cold drink zvayo. I am not even getting drunk. Ndainge ndava kuti zvimwe kuda kana ndikagara ndakadhakwa at least the pain will go away, but each and every day I am reminded that one by one I am going to lose my relatives, and after I would have lost all of my relatives then ndichazofa and ndichashaya achandiviga. Ndo zvandakaudzwa nasekuru ava kuti sezvo iwewe wakatengesa masouls ehama dzako ukatengesa soul yako uchashaya achakuviga. So I don't know kuti pandichafa ndichadyiwa nembwa here kana kuti ndichangotanga kungodzungaira nenyika kusvika ndazongotsakatika ndichifamba musango sezvavakambondiudza kuti pane umwe munhu akangozongodzungaira nenyika akabva azodyiwa nemapere. Ndo rwakazova rufu rwake. This is my own story mukomanashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. You can just imagine vakatumidzira nyaya yavo iyi round about 2:45 a.m. ndo pavakaisa nyaya yavo. Vanhu havasi kurara mudzimba umo, vanhu havasi kurara. Hanzi the whole night ndinenge ndakangogara ndichingoona TV ndisina kana basa nezvinenge zvichiitika muTV, but my mind hanzi pfungwa dzangu dzakaremerwa. Hama dzangu, so sad.